a Thursday. I think Manube is ready. Let's go in, Mama. Yebo, singeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi KVG, hi Vedare. I'm a guy aged 43 years and need your help. I divorced my first wife officially last year, but we had been separated for close to 3 years. I left my ex-wife because of hunu wake. Pakaita some conflict in the family nenyaya yema contributions for my sister's wedding. And she openly told everyone mu meeting kuti. Murikuteya mari yemurume wangu cause whenever we ask for contributions, my husband ndiye anoburitsa mari. My family did not take it well. Pakaita kuchinjana kwemashoko until my mom told murora wavo kuti ambobuda meeting. That's when she told my mother kuti. Imineni, tese tiri vatorwa pano. If I'm not welcome in this meeting, tese tinofanira kubuda. My mother did not take it well. Even my sisters anatete vake. It got worse over the years because my kids were no longer going to hillside kwana mama, always at her family home. Anga ane chisimba nevana zvekuti I lost my bond with my own kids before we even divorced. So I got tired of her games and how she influenced Vana against me and my family. I remember literally forcing Vana to attend Gogo's party. I gave her Mari saying, go and buy something for the kids to give Gogo as a gift. I even suggested my 2-piece outfit since mom's arimuna anoda kuchena for church. To my surprise, we got to the party and when time to give Gogo gifts, my kids were the only vazukuru vanga vasina chinhu. So it was that and other issues that we had in our bedroom where we had a timetable for intimacy. I will not touch on that hangu. So now we are co-parenting. Everything was okay until I got engaged to another woman and uyu ndiri kutorora KVG. My hot topic is pandinoenda kunotora vana. She seduces me and tries to get me into her bed. This has happened 5 times, and the last time I was secretly recording the conversation. I could have sent it, but it's not radio friendly. This has got me dreading going to her house. It's something that I haven't told my fiancé, and I tried to involve my siblings, kutora vana, but no one wants anything to do with her. They can't deal with her drama. So ndodi, I can't force them. My question is, inyaya inotambirika here to tell munhu wauri kuda kurora kuti my ex-wife wears skimpy clothes to seduce me and sometimes anenge akasungirira towel when I pick up the kids. Will she understand every time I leave the house to go and pick up the kids? I'm no longer attracted to her. In fact, I despise her and her character. I regret marrying her and she's the only pain in my life and I'm stuck with her forever. I mean, she is the mother of my kids. I need your help and guidance, Vedare. Please hide my ID. Iyo hot topic yetu namhlanje. Yeah. Trukukundikana kuma relationships like. Otakaroha 10-0 je trukukundikana. Thank you so much, Manube, for that one. Messages are coming in on our WhatsApp platform 0772162651. Let's get to here. Kuti murikuzviono say murume atsanangura nyaya yake kubva kudanana kwaakaita nemudzimai nekuzorambana nekuparadzana nemutauro yakaitikawo mumhuri kusvikira atuka mai vake vakanetsana even nanatete asi varambana kudaro paakazongonzwa chete kuti kune umwe mudzimai wanga akuda kutora akatanga kupfekawo hembe dzatari kunzwa kuti dzinenge dzisina kunyatsoita zvakanaka pese paanoenda achinotora vana. Even mashoko ataura kuti ndakarecorda some of the stuff but he couldn't send us because it's not radio friendly. Ataura zvakare kuti dzimwe nguva anenge akatongosungirira hake tauro. Ari kuti it's a conversation that I would love to have with my fiance, mudzimai wanduda kuroora, but inotambirika here nyaya iyi. On our WhatsApp platform, someone is saying, why not then send your fiance kuti anotora vana? I don't know how to feel about that. Yes. I don't know how to feel about that. I'm also thinking if I was, the fiance in that situation, right, and I'm being given the task here, already this is someone who's dramatic. Yes. And
she's doing that because she knows there's another woman. Right. Now, having to send that very same woman, She'll start a whole lot more. Kana kutodaiwa. Yes. Uyu type yatizive saki. Do you get what I'm saying? I'm not. Nemashoko ake Yes. anotaura ka she doesn't Hana have filter. Yes. Yes. Azizvo kutaura even kuna amwene. You get what I'm saying? Nana tete. Onza hanzi chituma munhu wauri kuda kuroora. Ndiri ndinototiza ndoti name bababa. Ndingazvikwanisa. But I think she's just too dramatic for you to then send the fiance. Anogona kutozoramba nevana achiti hanzi uri kutumira munhu Exactly. a stranger to my house. She'll always spin it. Yeah. She'll spin it and it will not end well. But regai tinzwe ma suggestions amuri kutumira kuti akwanise kubatsirika. Hello Star FM. A bad connection here. We try line 2. Hello Star FM. Masizi. Meta maswera say. Taspera zangu kuri seko kokona zaki. Aiwapo. Ndarega ndifambire. Ndodipisa ere kana ndongorowa nechekunze ndika. Nemo babong. Zvinoitika ndezvekudai so. Vanhu vanoita dzungu. Vanhu vanorivara kana vachinge vapinda mumamarriage zungu. Vanotaka kufunga kuti ndo vanese ende vagara vachabudamo. Then kana wazobuda manje ndipo unotaka kuona kuti ndakaita dzungu paye handi mazvinzwa. Ndipo unotozoona vamwe vanhu vanochita. Woshazwa kuti munhu anochita sei tomupa blame but otherwise ane drama ranenge achisangana naro nevanhu vasingatendi. Yes. Saka my guy uyu chandingamuadvise ndechekuti imboudza fiance wako since musati maroorana musati mamarriage kaini hazvisati zvaane dambudziko kuti azive kuti ndozviri kuita baby mama. Saka ngaamuudze so that agare aziva kuti ndozviri kunhu ndozvachazosangana nazvo. Anogona kusangana nazvo mufoni azvibata mudzimai achazobvunza ko iwe waidi kundiudza kuti ndozviri kuitika munhu ari kuita sei ari kukuisa pamiedzo. Saka nyaya yacho haizoexplaineki manje. Saka ngaagare amuudza shama ndozviripo baby mama ina nchamudi but zviri kuita ndezvakadai zvokuti atume fiance yake kuti aende kunotora vanhu azviite. I agree. Anokwadzwa because munhu atova dangerous. Yes. Akuda kudzoka ane regret akuzviblema kuti ndakaita sei ndakabvaiza. Saka anokwadzwa this incoming new one. I agree with you there. Thank you so much, Ameta, for that. I think pana fiance, I think tinenge tamuremedza if we then give her that task. Listen, asati atororwa, asati atopinda mumbage, asi vanhu vapromisana kuti varoda kupinda muwanano, but to give her that task yekuti achitumwa iye, just for you to avoid the temptation yauri kusangana nayo. I think it's a bit unfair and a bit heavy on the fiance, but we also want to hear from you. Kuti pfungwa dzenyu dziri kuti, someone says here, Saki, no, you cannot tell your fiance yet, rather let your fiance fetch the kids or go with your fiance maybe with someone else or try go with someone else. Messages coming your side. Yes, from 181 says, hi 326 panel, this guy should go to visit or take the kids with his fiance so that none of this drama will happen. Another one from 529, when he goes to pick up or drop of the kids, he goes together with his fiance. That's from MJ. And then, they're coming in very fast. Anzi ngasa towira in the trap ya ex-wife pamwe kutoteiwa ozonzi ndavane pamviri votodzokerana. That's what I thought as well. And then, hey ladies, I lost that one. Okay, I found it. Hey ladies, this man should go na fiance wake whenever he goes to pick up the kids. That way, I think this lady anodzikama. That's if this man told his fiance about the ex's character plus the advances she is making towards him.